Yes, that's your only question. Seriously, is a guy for the people. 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 Saka guys, you could find a Takapeleza vatete kubva kufunctioning ari kuva kwedutka kune boys imwe rakabva radzokera zvose tikati nene handipotodzokere rakatostakura secho ngandonovateiyo kuvatete chikohwanyaya saka vatete bvati ndafana sikaiti vatete bvadonesa nguruve for the people maimalani bvadonesa maimalani bvadonesa chi mbuzi for the people taurati ndavingwane mwana wezvanzi yangu pano ndikatekana totouraya nguruve amen nemaja yangu ose ari pano ndikati chii aimuchifara namai aba alista wedu wakumona ashuyauya akachibheke tikati hande maki anodzanda kuti maki uyu amachaka nanadzi zvona zvinazvo zviripi zvakawanda wakasvika zuzvo Fevi. Vakatokonewa. vamwe vari kuminda vamwe vari kumatanga saka nhasi pacharyiwa machikitori pano zvokurevesa alista variapo yoyo aiwatotenda mbuya machaka saka ude kutaurira uchimhurisa maii uyai veJoni mirai makapasuyakarana padhuze mwana wasisi yangu anoshanda kuJoni uyezve mwana womina wangu anoshanda kufara Joni, kufara zvedu ona chibage chiri kokokoko mozviona kongodimwa kuti zvokusenga izvi chitenda aiwa ndozvatinoita kuno zvakanaka bhoti wayo waruza bhoti vanogwadziwa bhoti wapiyasoni unogwadziwa nhasi unoti unonzwa chibhonzo chiti papai